ndichatemba mangwenya kunze kwako uri pakati pemoyo wako. Makore manomwe tichidanana zvemhando kusvikira nanhasi takasunganidzwa nedenga. Sando dzako mudiwa wangu ndakupa uri ruva remoyo wangu zvachose iwe. Kuitira mangwenya chaungati chingakufadza zvaunoda kuti nditi ningamira Faleka ndizo asi ndinononoka fale yacho kuti nditi ningamira Pedite ndizo asi kamwe chete pagore. Taura kuti ndinopenga ichokwadi pepe ndiwe unotondipengesa. Vamwe vangataura kuti unopenga ichokwadi pepe ramba wakadzika chepakati. Vamwe vangataura kuti unoshura ichokwadi pepe kutoshura rugare. Gonya mangwenya vanomuziva vanoti sexman Asmonius gift kwatinyanya. Usilina mangwenya milu yakaitopila ikwa munati mangwenya ukafande nendo vikazokwade upila holimo
ukausilina mangwenya milu yakaitopila ikwa munati mangwenya ukafande nindovikwazopadea ukafande nindovikwazopadea muja wedu wakazima wechitatu kandewe manye pofuratira satani wabuyane simbarakere nyunganyunga tiritu baba na mai muja wedu wakazima wechitatu kandewe manye pofuratira satani wabuyane simbarakere nyunganyunga wabuyane simbarakere nyunganyunga Yanira rudo imba yedu hadinete mangwenya dinomira newe uzane chiriwe Nikakushaya ndinopuza kunge obeze mugamba andinyepe mudiwa wangiwe Nikakushaya ndinopuza kunge obeze mugamba andinyepe mudiwa wangiwe Kwataka bakure kure Kwataka bakure kure Kwatino enda kure kure go Kwatino enda kure kure go Rufu ajati paratanisa ndiye Rufu ajati paratanisa ndiye Nyanyazi, Shabani Express, Lollipop Studio, Divide Malunga, producer.